ndokutanga kutsvagwa kwaitwa munhu achitsvagwa kusvika azowanikwa ari mabhonzo. Vakawanikwa vari kupi pakazotsvagwa? Pamusha apa pabaopa apa Padongwa. Vakawanikwa vari kuseri kwemba. Yembe dzangoti katakata mabhonzo anga akagwajuka ndini handa kusotosvikwa ipapo unosati unongoomerwawo. Kuona panapa ndokumba pasabhuku sekutaura kwavaita neapa vanhu vanotoenda kunonwa hwakumbare vanachienda mashope kwamaborokera ndo mashope emunhu wese pandofamba vana vechikoro ini ndaitofamba ndichitoenda ndokune munda wangu uku ndaitokorosa neipapa ndokune gadheni rangu ndotokorosa apa chidai imba dzangu dziri kumirwa asi kuti ndozokana kunhuwa ini ndaitopinda banguri pamwe chitoti mamukasi vakagara apa hapana kana kunzwa kunhuwa zoti kana ndichitotsambuka ndopamba pate zvangu kana kanzwa kunhuwa ndaitadza kutsambuka kunoti pari kunhuwi ndaitopadarika ini chitingoti munhu wangu achauya kumunda ndichikoti nyakuenda chingoenda kupi kumunda izvo zvinhu zvandanda kutongoti ndozviripo anoenda achiita sezvake achadzoka penga udzoke munhu anoita sezvake kana nguva yake yakwana achadzoka. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Nguva yekufa unguva yakatarisana nesu tose. Nasu uno ndakagara pano ndinogona kungonzi ndafa, asi chinoita kuti hama dzangu dzifare kuti aiwa mutumbi wehama yedu tamuradzika apa. Mutumbi wehama yedu ndiwo uyo watiri kuchema nasu uno. Inhau yekuti tinenge tawana pane mutumbi woyo taziva kuti aiwa chokwadi mudikani wedu hama yedu yafira panzvimbo iyi. Asi kana tichikwanisa kushaya munhu tozomuwana ava mapfupa chete, zvinhu zvinotirwadza kuti tivige munhu kana kuti mabhonzo chete muguva. Iyoyi inova nhau yatafambira kuno kwa Chief Dotito mubhuku rasabhuku mutsenura kuti tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika kuna baba Dickson ava vanonzi vakasheka kwemwedzi miviri vakazowanika pamusha wevabereki vavo ava mapfupa chete asi nhumbi pamwe chete nebhutsu zvakanga zviri pamba apa. Chii chakaitika kuti muri nharaunda vana vechikoro vanopfuura nepamusha apa vasanzwe kunhuhwa kwemutumbi uyu? Regai iko zvino nditaure nemudzimai wamukoma wababa Dickson ndinyatsonzwisisa kuti baba vakabuda musuyu vachiti vari kuenda kupi, zvingava zvii zvakaitika pamutumbi kana kuti pakufa kwababa Dickson. Tinzwisisa zvakare nedzimwe hama kuti chingava chiiwo chakaitika uye mashoko aya akasvika sei munzeve dzavo kuti baba Dickson akusisina. Iko zvino vandagara navo ndiye mudzimai wamukoma kuda. Regai tinzwe kubva kuna mama sezvo vari ivo mudzimai anoona kuti murume wake adya here, murume wake araramba here, murume wake ari kupi panguva ino. Regai tinzwe zvizere kubva kuna mama. Mama makadi? Tiripo makadiniwo. Kuri sei kuno kwagunja? Kwagunja kunofarwa vanhu vatsvene. Ni matambudziko ababa? Aiwa akaonekwa. Mhuri yenyu yakakura sei mama? Ndine vana vatatu. Wekutanga ari kutena 20 muna October, wechipiri akatena 15 muna January, wechitatu ane 10 years akatena muna May. Ndo mhuri yandinayo. Tira kuenda panhau yatunganidza pano muzuva ranhasi. Ndinovimba kuti kana kuti kuziva kuti inhau inoshungurudza, inorema zvizhinji kunyanya kuvanhukadzi. Ndoda kunzwisisa mama kubva muchigara nababa magariro amaiita tichitangira ikoko. Alright, inini nemurume wangu gore rino muna February 5 taito celebrate kuti tasisa 20 years chigara chose. Kugara kwese kwatanchita kwangu kanaka. Munhu akatoenda kuchikora idza kuHarare akatoita kose chidhumeni akatomba vaticha. Saka panga itake makontrakt yake kuziisana kuti basa ranga richingorambwa chisoma CV. Saka mukugara munogona kunetowo matambudziko anosanganikwa nawo sevanhu tinorarama. Saka pa 20 years ini murume wangu ndagara naye zvakanaka. Basi pane zvimwewo zvakazenge zvava unusual and weird mukati mekurarama.
zvandingati nangu kuti nditaure pachirungu kuti masupernatural forces andanda kuona zvanga zvakuitika zvokuti zvimwe zvacho ndozvakazotondipa confusion pakubuda kwakaita murume wangu bhozi munhu yekuti kare taitotaura tichinzwanana pane pangoti angobuda asina kuoneka anogona 3 days asipo pane pangu pakatomboita almost 2 to 3 weeks tisingatoziva kuti ari kupi akazodzoka akutotsana kuti ndandiri kwaamai asi zvakadai zvanga zvingoitika pandiri saka aiti chipa hai pane zvaingoitikawo saka zvadaro munhu yekuti kanoti nguva aigona kuti akaenda kuwawa aidzoka ane zvaizotsanangurawo zvake kuti ndatadzoka nezvakati pamwe zvakati izvozvo ndo zvinogona kuti batsira alright murume wangu pane pamwe paakamboti ndokusvikirwa negamba rekwaMutuku muna November saka munhu yanga ungofamba achizviti papa chaizviti ndinoprofita ndosvikirwa nemudzimu wababa asi baba vasati vambotamba nguva vasabwetwa vakazvika totanga vasati vambotwa nyaradzo munhu wetidzongo kana manheru aingogona kuvhurumuka achingotaura akuti muko totanga kutotaura kanti akanamuti so aigona kutaura pamuti zvaanotaura yachiti kana katokushedza iwa uzvinzwa asi aitotanda kutora nemuti ndikuzvinzwa ndonga patika mshaya 2 to 3 weeks mukoma wacho akatositaura audio yacho ndinayo mukati mefoni mangu achititsana kula achiti dambudziko ndikuona rine mukomana takaenda naye kuwawa takudzoka kumba takusvika kumba aita akasvika pane mumwe muti aibva amira obva ndi mukoma enda yekurara ndomuti handei kumboti pana pandisi kubva ndambotaura nababa taipikisana kusvika ndamusiya ndienda kurara pamwe kanosiya kumba kana kuma1 kana kuma4 kwakuchena andotosiyo dhora kashama light riri on ozongouya anzi kuti anga svika ndikanotsa kuti vazoya kuno kwacho akatsvakati takaenda kutakshop tasvika tichapa kubva ndakutodiwa nababa kumba andokuti aiwa usiku akanditi kudiwa nababa kumba uya izvozvi ndofunga anzi akaita nharo sho vakazofona vakatosvika usiku akatoti akazofona kusana chiti makasvika here akati ndakasvika saka zvimwe zvinhu zviri weird zvangoitikawo saka kuru iye paakabuda mumba akarutsa ini kuti ndivhunduke kurutsa munhu angagara achingoita sei kuti kana wawa anorutsa kandi kusina akaenda kuwawa akadzoka akadya sadza anoti andidziri sadza rangu waitonza kuti vana ndipe shuga moyo wangu uruta sei uri kumira munhu wekuti zvanga zvangu muropa kuti munhu anongorutsa kana akangopinda mumba ndokurutsa bva abuda plus nezvo zvandinotaura kuti pane zvimwe zvinhu zvianuisho zvakuitika paakangobuda ndangoti semaitopoza kuti ndikunorara mugomo ndichinamata otodzoka ototsanangura vana ndanchiimba ndanga ndichinamata so achingotaurawo saka ini ndaingoti munhu anongoita seiwo achadzoka saka nekufamba kwenguva nekufamba munhu anga asingaoneki vangu vasina kuri mafodya bva vati vaingogara ngoti inini ndichaienda zvokuenda anda kuri mafodya vachadya mari dzevo dzefodya munhu ndombononga kana kupindura saka patikaona munhu agara kwangu angofungidza kuti pamwe akaenda kubhindura kuti pamwe akaenda kubhindura independence kuti pamwe achaipa independence kwaida kuitwa nyaradzo pamwe achaipa chii vangu ndozoenda kawani panyaradzo saka zvinhu zvacho zvaingoita mozati toiti chiconfusion anditi due to complexity zvinenge zvichingoitika zvinogona kupa confusion yokuti ausonzwisisa kuti zviri kubva zviri kuenda kupi kana zvino kuti ndizvo zviri kubva kuenda kupi handikwanisa kuti sei kunzwisisa zvinhu zvakatondipotruma nezvandaiona zvita munhu aikudza kuti ini ndinofura sura ndinodya mashizha dzimwe nguva ndoona mashizha achindipurusira achiti baba vangu vari kunditi vane mumwe mwana wavo vakaita kunze musikana baba vari kunditi ndatora mwana wangu endotora mwana wangu kuti vachitokonana nemunin'ina wavo arwara kuti iwewe baba vanozosvika pauri sei vanongo kuti ndikuda mwana wangu sei iyo mwana asikana ari uko kwakarorwa ndiarifanira kuneswa nababa uya kudzinza wai vari kundita sei ndingatesi taigara chivakirasha kuti imi mama ngatsvage mwana wababa nekuti muti baba ari kuti tsvage mwana wangu achauya ega kana kuti sei saka zvinhu zvaingopindana zvokuti kana confusion sheri yange yatova kwandiriwo ndofunga ndokutaura kwandiitawo kusvika ndizotiwa murume ashaya aita maponzo pachivangati comrade wacho zvakazongonyangadikawo comrade wachatozvinzwa kuti zviri kubva kuenda aiti comrade ndokwaMutuku asi womudzinza nditone maaudio wandaitotorawo vachitaura zvese zvavaitaura vachirarama nditori nazvo panenge vachitaura kana zvikabata vachitaura vamwe wandaitovatumira vane mawhatsapp inzwa iwo zviri kuitika ivo vadzimwe vacho vachitotaurawo vamwe kuti ndo zviri kuitika ndonga munhu angagara achinwawawa uchivaona masikati munhu anenge ari normal achinowawa achiti ndoda kubvisa stress nekuti kana ari manheru ini ndirisina rugare saka zvinhu zvisina kana kuti iye ataurirwa verudzi rwake munhu anga asingatauri anga asingatotaura iniwo semutorwa ndaigona kuitawo sei futi kuzvitaura zvisi zvangu saka munhu akangosvika mukufa vanin'ina wavake hanzvadzi yake aingovatsanangurira dzimwe ndaitovashedza ndo zviripo
pampacho wakatomboshe atete wakatomboya usiku nemkwasha avati ndini baba ndikutara ndikuda hanzvadzi mwana wangu pano tikatowafonera vakaenda usiku uko kumba saka zvinhuwo ndinokwati zvinhu zviri weird zvezviri kuti zvinongo handikwanisi kuzvitsanangura ndokutaura kwangu. Mama muchiti vakangobuda vachirutsa makanga maita kunetsana here zuva iri kana kuti vaigona kuti vakauya vanogona kumwira wakasosera handiti vakangopinda mumbari gona kutodarika kuenda kumbari sangwa gona kuenda kuma4 kadzongo avatouyi vanogona kutoenda kuhwawa vonwa voswera votozuya kana mangwana zvinhu zvekuti ndandatongojera kuti munhu anongoita sei anongoenda dzongo anogona kutomwira pambarapa votodhaka orara ipapo vachimuka rotokontinyana kuita sei totozoonawo kumanheru saka indi ndangoused kuti ndoupenyu uri papi uri panapa ine ndangosvigamuchira kuti ndo zviripo ndoupenyu watiri kungoraramawo pane zvimwe zvokuti augoni kuzviramba. Takatarisa kusadzoka kwakwakuti baba chatochijairira sevanhurume tozoti vanozviita tinogona kutosiya madzimai avo toita kana masvondo 2 3 vasiri pamba pane ri pamaimbosvika pakunetsana nenhau dzegumbo panze nababa kumashure titaitombonesza zvoti taitokikirisana asi nekuona zvimwe zvanga zvakuitika ndakanga ndangogamuchira kuti ndo zviripo ndokuti mina tosana kuti we dzimwe igona kuti ungagona ndafunga kurara girlfriend ndandokuratidza pandarara kutosvika kuti nashopa varara vanenge vachipurira mashizha pakangoitawo giraundi kuratidza kuti pananga achipi ndopa atorara toziva kuti handonoona handitomborara mukadzi womunhu saka kumashure tainetsana zuva racho ravatobuda ndofunga vakauya kumba kuma4 kwatochena apo watomuka bvaenda pai mwana wakomana iye mukuru vamene zvavakatotaurana bva wauya pamusiwo tandikamira tiri 3 havakutotitsanangura zvavakaita kubhawa nezuro manheru mushe ndonga vakutobuda munhu eyekuti anga asingaoneki vakatonditi mira ndikubvise tunhu taitaura takamira bva watondipsana tunhu antarusa kuti tigumbeze kana kuti chii nguva iyoyo semudu rake munhu anga asingaoneki bva watobuda kudaiso bva toadongorera kuenda ndokutoenda kwakaita sasika kuti kutoenda zvachose saka taingoti munhu andazewo anodzoka apana kupopotana ndinga chigayo chanja tofasa mari mwezi racho ndikatovashedza pavaita vagadzira danga rabankura pasasapo vakauya vatobvisa mabukati mabhendi daigaya mabering aita sei atsemuka fonera munhu anogadzira chigayo unzi kuti mabering anta mari vatodzoka ipapo taitotora takamira nemukomana paswa rapedzisira kuoneka ukazora nemunhu wemabering here neanogadzira ndikapiwa nhamba nemaprice emabering tatopedza vakangondisana tunhu tukiti ukati mira yapadhuze ndikubvise tunhutu ndobva watobuda saka ini ndozwa munhu angoti kana achienda aitira kuti munhu anoita kubhawa aoneke ndikatongodongora vatototi munhu atobata karodike kuenda kupi kubhawa vatatodzoka zvangu kumba ndofunga ini ndakabuda andatoziva kuti vakatozodzoka kumba ndokuti mukomana akazoti baba watoya masikati ndikanditi pay $2 ndikatowapa $2 ekuenda kubhawa so inini pfungwa yangu ndaitoti kubuda kwaita kuseni ndokutenda zvachose asi vakatombodzoka papi vakatoti baba vakatombodzoka masikati ndokusiwo kwandiita akavapa mari achiti ndipewo mari yomubwezi mwana wangu aita zvogod pani anga auya agari pamba vatomti ndipewo mwana wangu $2 vatoti baba vakatouya ini amene adaenda kupi ndikavapa $2 ndoyaito anatozoti yanga iri paibhayiwo. Saka vakasheka nguva yakareba sei kuti chisoti nasuno veukama vakazosvika pakutsvaga munhu zvakanga zvane nguva yakareba sei? 5 March vabuda musi wa5 March ndikatombofonera kwamai kwandaiziva kuti ndoko vaimboti ndeizvoti atitoziva ndozoenda ndi kwamai vakati indikatowafonera ndikati havana kuuya futi here ikoko zvachinzi havana vobva toti tese taingofungira maybe kuti vakatera vakomana kuti bankuru vandaiti vaine maodhi andinawomo pamwe ndo vakatera kubhindura ndichazofona sho vakazofona patopera nguva isaingoti munhu anouya nditi pamwe yaitwa pamwe akaenda kubhindura sekuti munhu asingaoneki anongoenda zvake kwandaseyo achidzoka ende ndasingachapopota ndangoti ndo zviripo bankura vakatozondifonera mbofuna kuti takataya kuno kwakona atete ndibva vaibvodza bankuru bva vati yakubva ndovasiteterawo sezvimwe zvendachisteta pano ndikatositsanangura ndokutanga kutsvagwa kwaitwa munhu achitsvagwa kusvika azowanikwa ari mabhonzo. Vakawanikwa vari kupi pakazotsvagwa? Pamusha apa pabaopa apa padongwa vakawanikwa vari kuseri kwimba yembe dzanzangoti katakata mabhonzo anga akagwajuka ndini anda kusotosvikwa ipapo unosati unongoomerwawo. Ndikuona panapa ndokumba pasabhuku sekutaura kwavaita neapa vanhu vanotoenda kunonwawo kumbare vanachinda mashope kwamaborokera ndiwo mashope emunhu wese pandofamba vane chikoro ini ndaitofambawo ndichitoenda ndokune munda wangu uku ndaitokorosa neipapa ndokune gadheni rangu ndotokorosa apa chidai imba dzangu dziri kumirwa
asi kuti kana kunhuwa ini ndaitopinda banguru pamwe chitoti mamukasi vakagara apa hapana kana kunzwa kunhuwa zoti kana tichitotsambuka ndopamba pate zvangu kana kanzwa kunhuwa ndaitadza kutsambuka kunoti pari kunhuwi ndaitopadarika ini chingoti munhu wangu achauya kumunda chikoti nyakuenda chingoenda kupi kumunda izvo zvinhu zvandanda kutongoti ndo zviripo anoenda achiita sezvake achadzoka penga udzoke munhu anoita sezvake kana nguva yake yakwana achadzoka. Saka nguva yese pa 2 months apa makambofunga here nhau dzekuti arege ndinoudza veukama kuti murume wangu penga udzoke hasina kudzoka pane mwedzi miviri asina kudzoka. Ini zvandikaita bankuru vakandibvunza ndikachida kumadhivha vakati mukoma izvi zvandakamboisa iri message vakazoti handakuiona asi ini kwandakatodhivha chete mukoma pane munhu aida kuenda kutambira mushonga baba papa vauya kumba saka ini ndasidza kuti ini handisi vharasipo kuti mukadzi anoita sabhuku auya bandovati ini kwasisira ndakuenda badisoni panopa iva ndikangoti badisoni vakafamba semunhu kunze saka bva vadzoka bankuru vandasambisa chiti ndaona anyika yaramba vachiuya vachiti kumushonga badisoni panapa vakabuda nezuro asi kutoziva kuti vari kopi saka ndikazonda bankuru kusaidi kwamaburukira uko vakutondibvunza kuti badisoni ndikati badisoni nanhasi sei atikuziva ndiparikapera kutaura nawo saka blandi akazoita ndikuti bankuru vakazoona mwana isu tikuita zvekufungidzira kuti munhu akaita sei akaenda kubhindura vaona mwana akabva vati baba vakaenda ana kuti ndikufungidzira akatoti baba vakaenda kupi akabva vatogura chitoo chimwe munhu akaenda kupi asi taingofungidzira semunhu anongobuda saka vakabva vangosimbiswa achiti semwana atichi baba vakaenda kubhindura saka vana kuzoita seiwo kudzoka. Saka veukama vanokwanisa zvakare kuenda kumapurisa kunopawo ripoti vakazopa apa manje tazogutsikana kuti kubhindura munhu asi apo indokangana banguru pavo kwainivhedza vakati ini kuti ndiende kupolisi handigone nekufambira kuita chii munhu anenge enda tojara kuti munhu ndekuna kuti munhu akarasika yakaita sei nekuti pavakatomboshayika tikatoti vashaika vakati mukadzi kuenda mbire kuti ndakashayika handina kumboshayika ini chiri kundinetsa ndechakadai izvo ndachitsanangura zvezviya ndandiri kwaini zvachitondinetsa kwandanga ndiri kwacho mararamira aita sei handina kumboshayika izvo ndokunyara nyika yese kuti ndakashayika saka pandangoti asi mushi saka shoko razosvika kuti mabhonzo awanika akatanga kumaona ndiani kuzoziva kuti aya mabhonzo anenge hanzva dzedu chii chakavaratidza veukama kana kuti vemunharaunda kuti munhu ari kutsvagwa vanenge murume wenyimi nditete hanzvadzi yavo tushangu ndoto vakatanga kuona pavazotenderera vaona mabhonzo bvausona hembe varipo tete vacho saka taicharumbura kana katinogona kuzonzwa kubva kwavari ndoda kunzwa kubva kwamuri mama ndazomusanangura kuti kumashure uko vaimbotaurawo havo zvinhu zvaisanyazonzwisisika undosvikirwa nemudzimu ndododai pamakazoudza veukama kuti ndo nazwa muchiti makazovatsanangurira maita miti vakubvunza tikongwa ndikati ini ndo zvazviripo asi kuti inini mutorwa ndikwanise kutaura izvi hazvisi zvani iye muridzi achifamba aifanira kutaura asi aitongoremera kuti ndozvitaura nchitangira papi asi ndo zvanga zvichitawo seio zvichingoitikawo inoti ini maaudio nditore nawo andaitotepawo vachitaura bcause munhu anenge aitotaura kana ukasvika pamuti vanenge vaitaura nemuti vachipindura nemuti dzenguva dzacho vaitotange munhu ari kurohwa vachitaura kuti baba imbondimbirire baba musandiroka izvo kana ukatoshedza tuvana twangu kuvabvunza kuti vaita sei vanokutsanangurirai kana kadiki kachiwanira kutsanangura kuti baba vairohwa vachidai because vana vanga kutoita mafanisi kana zvapera munhu zvinongoita kana 30 minutes ka zvobva zvapera vanenge kutovaseka kuti baba maite zvakati ke baba maite zvakati zokuti munhu anga akangojereka nevana vake saka ndo zvaingoitikawo. Asi ndoda kunzwisa magariro amaita nevemhuri zvakazoita kuti sekunzwa kwandaita muchiti pakazoita nguva yekuti vakati kosei makanga musingatauri nawi kuti munhu hamusi kumuona. Ndoda kunzwisa ipapo kuti ukama hwenyu wanga wakamira zvakadii. Ukama hauna kuipa zvavo ngosina kuipa asi chinhu kana chakuda kusvika pasvitso pinogona kuita confusion zvazviri tichirarama kana zvazvo zvikanzi ndofira yakaita zvakangoito pesa pane kwabankuru avo ndosabhuku ndobaba vahombe ese machallenges andaimbosangana kumashure ndokwandaisvikira zvakadai ndokwafirst day ndoti vakabuda musi wa5 musi wa6 ndakati side message vakazira wanda kuiona nanasi nditore nayo ndikataudza kuti ngomana akabuda nezuro anhu atasei ana kudzoka saka bva ndazongogarawo ndichingogarawo chinhu kana chasvika pasvitso chinongoita kuti vanhu muite seiyo zvozongosvika pazvasvika. Saka mutumbi mabhonzo aya ndonzwisisa kuti mati tete ndo vakazomaona tichazotaura nawo tonzwisisa. Pane here urongwa wakazoitwa zvichida nevakuru venzvimbo kana kuti nemapurisa kuti mabhonzo aya abviswe panzvimbo yayo? Mapurisa akauya
tikati manheru acho tikaenda kudotito polisi vakatwabva tapiwa mastatement baba vachitaurawo atete vachitaurawo ini chitaurawo mabudiro akaita munhu mapurisa akazouya mangwana auya mangwana akatora mabhonzo akaenda nawo vasvika uku vavati process yekunikinwa mabhonzo kuti aoneke kuti ndiye munhu ilong process handiti yasiyana nemunhu ane nyama saka vazoti zvinhu zvinogona kukukostrai pamwe hamuna mari kuti tiaendese kuHarare plus wemadna emabhonzo anoti nonokei because kune mabhonzo atorikwa tutonzwa pamaprogramu anofamba aya kuti mwana nhengi akanga afa nayo dziri mumakoti vakamirira mabhonzo kuti vapedze process yekoti saka mapurisa akazoti imimi kana makasvipira kutora munhu meita sei muviga motora munhu akaenda akanorara mangwana akatorwa akaenda kunyaradzo ndine polisi ende ndikavajoinisa vakaenda kunyaradzo mapurisa akataiwa munhu takupai sununguya kunoviga. Saka pavigwa pane here urongwa hwenyaradzo wakazoitwa kana kuti muchiri makangomirira ipapo? Nyaradzo dzanzi akaiswa date nenyaya yekuti maprograms anenge akawanda kune mamwe maprogram emumhuri anga achida kuitwa saka dzakaiswa muna September. Tinotenda mama ndizive kuti mune rubatsiro rwamungadere kuti muri Zimbabwe kubatsirei nako. Rubatsiro sekungotaura kwamaita family kuti tasvigamuchira ndiwo chete rubatsiro rwatinoda kuti vanhu tingogara zvakanaka pasina noti uyu tingogara semugara utachita sei utachingoita pasha chinokamura kana kudini chete batsiro sekuyo kwamaita moti batsiro sekutaura kwamaita muri yagamuchira ini ndiri mutorwa ndiende mberi kwezvakadai so ndingotenda kuti kana vagamuchira zvichajekesa zvinhu zvaizi munhu wese ojekerwa hapana noti uyu tinotenda. Pane mubvunzo yekupedzisira ndingade kubvunzai kuti muri kugara sei munharaunda tozoti zvinhu zvakaoma semunhukadzi tozoti mashoko anouya mamwe acho anobva kumhuri mamwe acho anobva kunharaunda kuti zvichida ndiwo vari kuziva zvakaita munhu muri kugara sei munharaunda uye vanhu vari kugamuchira sei kuti zvinhu zvakaitika zvakatoitika. Alright, inini ndakazvipa kuti muromo munhu wakangofanana nedutu ranyamavhuvhu rinovhuvhuta panosimuka guru wako rinotakura mapepa rinotakura mashizha rinotakura uswa rinotakura ndove rinotakura everything saka kana richisvika ndipo zvinokutema zvidarika andakazvigamuchira kana munhu akataura chinengei anoziva ndimwari neakafa kuti chii chakaitika handina kana kuti ndingasonitsvaga kuti kana nenge azoti zvakati nenge azoti zvakati zvagara panoitika chinhu panoita sei panotaurika zvakawanda nyaya ine introduction ine body ine conclusion umwe munhu anogona kupa view yake bva nyaya ichibva kuintroduction umwe anogona kubatira nyaya pabhodi opa conclusion yake umwe anoibatira kuconclusion ane view yake saka maview panoitika chinhu panobuda maview akaita sei maviews akasiyana siyana saka ndikagwachira kuti muromo unovhuvhuta unotaura zvese sezvinongoitawo dutu ndinogamuchira chese chinotaurwa nemunhu mwari ndiye anoziva chokwadi kana ndirini kana meno ndinongoti chataurwa chese ndinongochitora kuchipinda kuchita sei chichidarika noti panyika zvinoitika chinhu chinotoitikira kuti zvimwe zvinhu zviitike patotaurika chinhu munhu akaona muti mwana anogona kuona sebere mwana ona senzou mwana ona sebepa saka mwana mwane view yake anoita sei yanoita pachinhu hazvirambidzwe ndokuona kunoita chii munhu kana chinhu chaitika chinotoita maconclusions maviews vanhu vachitaura zvavanoita sei zvavanokwanisa kuita saka ndikangotenda kuti muromo munhu wakangofanana nechamupupuri chinotakura zvese ndatenda. Tinotenda mazvinzwira emhuri yeZimbabwe mama vachitsanangura kufa kana kuti kushayika kwakaita murume wavo achizowanika after 2 months ava mapfupa chete asi chinoshambisa panyaya iyi chichaita kuti ndirambe ndichibvunza veukama ndechikuti kubva patakagara pano kusvika pari kunzi pakuwanika mabhonzo chinhambo chidiki chekuti kana munhu akafa mazuva 2 anenge akutonzwika kunhuhwa chii chakaita kuti semhuri vasanzwewo kunhuhwa mutumbi uyu regai ndinzwe kubva kuna tete vanonzivo ndo vakatanga kuwana mapfupa aya tinyatsodonongodza tinzwisise kuti vakazomawana mapfupa aya mushure mekunge vaendawo kunoitei ivo sekunzwa kwandaita kuti muroorwa vanotogarawo kumba kwavo vari pedyo vakatadza kunzwawo kunhuhwa kwemutumbi uyu regai tinyatsotsitikudza nyaya iyi tinzwe zvizere iko zvino vandagara
navo ndivo tete vanga vachitaurwa nemuroora kuti aiwa ininiwo murume sekubuda kwaakaita zviri izvo zvinhu zvatanga tirajaira kuti aiwa anobuda achidzoka, asi paakazoshaika tete ndovakavawo munhu wekutanga kuzotiudza kuti aiwa ndawana shangu idzi. Vakazowana zvakare mapfupa kuseri kwechimbuzi. Akarega ndinzwewo kubva kuna tete kuti shoko rekuti hanzvadzi yavo iri kushaika rakasvikawo sei munzeve dzavo. Tete makadi? Tiri pedu makadiwo. Tiri nani nematambudziko ehanzvadzi yenyu? Akaoneka. Ndoda kunzwisisa tete kuti nditangire pakuti kuzoziva kuti hanzvadzi yenyu haisi pamusha, haisi kugara nemuroora. Shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzenyu? Shoko iri kuti ndizoriziva, inini ndakavhunza mwana hanzvadzi yangu kuti kuhanzvadzi yangu nekuti aimwira tumatakishop tiri kudhuze nekumba kwedu, aisaita svondo kana 3 days asina kusvika pamba pangu. Saka aiti saka pakapera svondo ndakabva ndazobvunzawo mwana hanzvadzi yangu yekuti kuhanzvadzi vangu mazuva ano vandisiri kuona kubhawa vari kupi. Mwana hanzvadzi wangu akapindura kuti vakaenda kunoonga kubhindura. Takagara zvenguva 2 weeks nehafu ndichingoti munhu ari kupi, ari kunoonga. Ndobva rimwe zuva ndobva ndati ndikuenda nemwana kuchipatara, ndobva ndapinda nekwemuroora. Komuroora baba havasati vadzoka here pano, zvikanzi havasati vadzoka. Ndakadarikira ndakaenda kuchipatara nemwana ndakudzoka. Ndopa ndakasangana neimwe hanzvadzi yangu ndapinda nepamba pake akati kwemisisi ko baDickson muri kuwaziva here kwavari? Ndikati vari kubhindura kunoonga. Zvakanzi akakudze kuti vakaenda kubhindura kunoonga ndiani? Ndakati mwana wacho ndiri kutaura kwakaita sei kwaakaita. Zvikanzi aiwa munhu haana kumboenda kubhindura. Ini ndakaenda ndichida kutonzwawo mabi yangu kuti tiende kunohwawa. Ndopavakandipindura amenini kuti vakarutsa nezuro kumanheru ndobva vabuda. Saka pavakabuda handisitomboziva kuti vakaenda kupi. Panguva iyo ndakabatikana, handakana kupinda nepamba pemuroora, ndakangodzika ndakaenda kumba. Ndakaita 2 days ndichifunga kuti saka kuroti nyaya yekubuda kwakatiita munhu haana kutaura. Ndobva ndazochienda manje kumuroora, ndobva ndabvunza kuti komuroora ko kubuda kwakaita hanzvadzi makapopotedzana here kuti kana kuti vakafamba sei? Zvakanzi aiwa tinambopopotedzana. Vakarutsa kuma 8 kahafu kabhaketi kekugezera ndobva vabuda. Saka pavakangobuda ipapo ndopavakabva vabudira futi. Ko 2 weeks dzese dzine hafu makanyarara, ko mamuchinyararirei? Zvakanzi ndakambokisire meseji kuti vahwara usiku, hamuna kuziva kundibvunza kuti nini vamuka sei. Ndikati aiwa inini panguva yamakandisira meseji foni yangu isina moto, makuseni ndichizochajisa foni panguva yekuti ndikwidze ndopa ndakabva ndaona hanzvadzi yangu, bva ndamubvunza kuti ko zviri sei? Akati ndaraiti. Saka ini handakuziva kuti muroora ndochigumbu changu ainacho panguva yaakazotadza kuti ataure. Saka isusu tata kutongotangirawo ipapo kuchifambawo chishandirwawo tichitsvaga kuti toita sei. Ndofunga ndopa ndikazopiwawo munamato nevamwe bamunini vangu vaingoenda kutoshandirwawo kumwe kwanga vaenda. Ndobva uyewo nomunamato wemvwa nditi inini ndikuenda kugeza wanguyo. Mimi chene munogeza wenyu 3 days, asi zvanzi kana mapedza munonokanda papi pamba pababa wenyu padomo. Ndobva ndagezawo 3 days dzedzi. Ndobva ndaenda kunokanda padomo. Paindisati ndakanda ndobva ndaona muhwezvo kuratidza kuti munhu paifambiwa, munhu achienda kukicheni sepano pasingagariwe panowanika muhwezva wekufamba. Ndobva ndaenda mukicheni mwemwe, ndobva ndasvika ndakati shangu idzi kaisi ndodzainzi dzakabuda hanzvadzi yangu akaita sei akapfeka. Saka neshangu idzi pamwe hamene kwawaenda kuseri kwemba uko. Ndopa ndikati rege nditendere kuseri kwemba. Ndichitendera ndopa ndakaona mabondo, hembe dzitori katakata ipapo. Pandakaona ndopa ndakabva ndauya panapa. Ndobva ndaona bankura ndati wemuono zvandaita sei? Zvandaona pamba apa ndo mazira ndikuita sei andiri kuitawo. Zvokuti ndinohuro kuti dai kuri kuti imimi makwanisawo kutibatsira zvinhu zvekundishungurudza kuti kuparara kwaita hanzvadzi yangu handizoti akapondewa here, akamwa mushonga here, handizive kuti kubva kumba kwake kwacho kusvika paakapararira parefu, zvekuti uzive kuti kurutsa kwaakaita nokuzowana pawa rekuti afambe kuuya kuzofira paakafira. Zvinhu zvekundishungurudza zvokuti dai kwakwanisa kuwanika vanhu vanokwanisa kutibatsira tazivawo kuti munhu akafa nei. Ndofunga ningaite sei, ningafarewo nazvo kungoziva kuti chii chakaitika, zvisinei kuti kana ranga riri zuva rake rekufa, asi kungoziva kuti akaparara sei kusvika panguva ipi.
iyoyi ndo zvinhu zvandiri kungokumbira kuti dai vatibatsirawo. ndazvamusanangura kuti takazoita nguva yekufamba tichienda kunobatsirwa. Ndoda kunzwisisa tsanangudzo dzaiti kudii pamakasvika ikoko. Handidi kunyepa, handina kana kuwana akandibatsira zvokundiudza kuti munhu akaparara kana kuti ndaingonzi munhu mupenyu achadzoka. Kwese kwandaingoenda ndaingonzi mupenyu achadzoka kusvikira ndazosvikawo ipapa. Tozoti sekumasowe pane paunomboita nharo kakuti nhai madzibaba uchida kunyatsonzwisisa kuti ko madzibaba sei muri kunditi ndinokanda muteuro padongo pababa instead kuti ndinokanda kumba kwake kwaaifana kunge kana kuti kwaaigara. Chiri kuita kuti ndinokanda pababa chii ndokwaari here pane chiri kuitika here kwababa kana kuti ipapo ini ndakapiwa munamato nabamudiki ndo vakaenda kunoshandirwa ndo vakazouya vachindipawo munamato. Saka ini ndikangoshandisawo zvandakangoita sei zvandakangoudziwawo, handina kuzoda kutsvaga hangu kuvabvunza kuti mabvunzawo here. Ndoda kunzwisisa zvakare panguva yamakanokanda munamato ndozuva ramakaona mabhonzo aya here kana kuti panga pane nguva? Aiwa ndozuva racho iroro randaona mabhonzo iwaya. Saka makangonzi munonokanda chero asi pari pamba ipapo? Pari pamba ipapo. Ini ndisati ndatombokanda munamato wacho nei ndo pandakatongoti rege nditarise papi nekuona muhwezvo wokufamba kwaita vanhu ndo pandakati rege nditarise. Ndisati ndatombokanda munamato wacho ndo pandakatozoona izvozvo. Sepamba pasingagara vanhu ndazvamusanangura kuti padongo hapana ari kugara ipapo. Muhwezva uyu wairatidza kuti munhu ari kuzouyiwa here kana kuti muhwezva wekuvhura rodhi kwekufamba kwevanhu? Ipapo paitoratidza kuti kana kuti kuzvuviwa here because papa pakatoundika huswa hwokuratidza kuti kana kuti kuzvuviwa kwaitiwa kana kuti vakaumburuka vasati vafa. Handina kuziva kuti zvii zvakaitika ipapo asi paitooneka kuti munhu akatomboita sei akatombotenderedzwa mahuswa anga akarararara kudai. Sekutaura kwaita muroora nazvo achiti parodhi sekundiratidza kwaita akati aiwa panzira pekuti kana vana vanotofamba vachienda kuchikoro vanobva kubhawa vachienda kudzimba dzavo ndopavanopfuura napo ipapo. Takatarisa parodhi apo mama tingati here vanhu vangatadze kunzwa kunhuhwa kwemunhu kana zviri kunzi iko akafira panzvimbo patiri kuona apo? Izvozvo ndo zvekutoti shungurudzo kuti adzawo kuti chii chakaitika parodhi zveshuwa zvokuti tese tinotopindawo ipapo tichikwidza tichiita sei tichidzika asi kuti tinzwe mweya wacho hatina kukwanisa kuita sei hatina kana kuunzwa zvokuti kana nyange dai pakawanikwa munhu akanzwa mweya kungoti sekuti vamwe vanogona kunge vakaona asi vakacha kunhen'enwa zvavo nepolisi. Dai pakakwanisa kana kuwana munhu anoti mbotarisewo pamba penyu apa pari kubuda chi mweya uri kunhuhwa pakashayika. Inini kana mweya wacho handina kuitawo sei handina kuunzwa nokuti ndaitofambawo nerodhiyo. Takatarisa kufa ndofunga mubvunzo iwoyo wakambobvunzwa zvakare kwachangamire kuti takatarisa kufa kwemunhu kwakasiyana nekufa kwemombe. Munhu akafa nhasi ndosaka pachiitwa mazuva maviri kana rimwe chete maviri munhu otoita sei ovigwa nekuda kwekuti mutumbi wemunhu wakasiyana nemutumbi wezvipuka unokasika kushata. Ndiri kunyatsonzwisisa kuti panofamba vanhu potadza zvakare kunzwa kana mumwe chete. Ndofunga ndakatonzwa zvichinzi ndo panosungirwa mbudzi panzvimbo iyoyo. Ende inoyi nguva yekuti vanhu vachiri kukohwa mbudzi dzichiri kusungirirwa poshaya mumwe chete anoona kuti pane zviri kuitika. Takatarisa nhau yebhutsu yamataura ndoda kunzwisisa kuti bhutsu dzakanga dziri pane mutumbi pane mabhonzo here kana kuti dzakanga dziri pakicheni? Dziri mumba sekumira kwakaita mapucha anga ndo zvanga yakaita pakona pebhenji zvokuita kunge munhu akapinda akagara papi pabhenji akangosiya bhutsu ndo zvanga zvakaita. Mutumbi wangu mabhonzo anga ari panze mumba mamustorina kana hwani bondo mamustorina zvese zvazviri panze zvakangoti kata zvanga zvatopambira chivanze chese. Tichida kujekesera vanhu ndoda kunzwisisa panhau yemabhonzo tingazive sei kana kuti chakakupai chiratidzo chokuti inogona iri hanzvadzi yangu chakanga chiri chii chamakabata kuti nekuti bhutsu ndanzwa kuti dzakanga dziri mukicheni chakazokupai ruzivo rwekuti sefungidziro semunhu watiri kushaya anogona ari mabhonzo ehanzvadzi yangu chii? Hembe dzacho dzanziripo dzachona idzodzo nebhutsu idzodzo ndo dzakatongotiratidza kuti zvayari mabhonzo emunhu bhutsu zvadziri kuwanika nehembe takutongofungidzira kuti ndiyeyo. Ndofunga muroora ndiye anogona kutsanangura kuti apa vakabuda vakanga vakapfeka hembe tsvuku kana kuti vakanga vakapfeka bhachi renhema kana kuti chakadai. Makazokwanisa here kubvunza muroora kuti pakabuda baba Dickson vakanga vakapfeka zvipfeko zvakadii kuti munyatsonzwisisa kuti dzingava dziridzo hembe dzavo here kana kuti?
hembe vakatenda zvadzeni kuti ndidzo, asi nekuti dzanga dzanaiwa dzatoita pfubvuwe zvekuchena chena zvezvo kuratidza kuti hembe dzane nguva kwakatonaya mvura akatuke kana singakanganisi, saka kala dzasata saoneke. Ndapi matanho amakazotora sehama maona chiitiko chinotyisa kana chiitiko chinoswisa kudai, matanho amakazotora kubva ipapo akanga ari api? Matanho atakatora ndekutongoenda kupolisi. Polisi yakauya ikatora munhu akanorara kudharweni, akazodzoka yamangwana munhu akavigwa. Ndozvatakatongoita apo tatakatongomira kuti tikwanise kufamba tinzwawo kuti chii chakaitika kuti munhu asvike pakadai so. Tinoziva kuti semhuri matora matanho akadaro, zvakare mudunhu mamugere ndanzwa kuti sabhuku ndiwo baba zvakare vemhuri inoi. Pane matanho anofanira kutorwa nemhuri zvakare takatarisana nekuchenesa dunhu. Makazosvika here kuna Changamire kuti munonzwisisa kuti pofambiswa sei sezvo mapfupa aya ari mubhuku rekwaChief Dotito? KwaChangamire takaenda takatoenda kwamambo takanzi tinofanira kubhadhara mombe 2 nehwai dzekuchenura pakafira munhu. Saka tichiri panguva yekuti tichiri kuita sei, tichiri kufamba zvokuti mambo kufamba kwatakaita tichienda kwamambo, mambo akati munofanira kufamba ka3 pakasiyana, ndichakupai mupurisa wamambo wamuchafamba naye anenge achizoya kunotiudza kuti zvinenge zvafamba sei. Kana mafamba ku3 muchazodzoka mese futi kupi kudare kuno kumozotiudza kuti nyaya yakafamba sei ende makanzwisisa here zvakaitika kana kuti hamuna. Shure yenyu mimi sesatete sehanzvadzi yenyu akatsakatika musiri kunzwisa kuti zvakafamba sei, shuviro yamuinayo mukati memwoyo wenyu takatarisana nekubatsirwa kwamungade kuti tizive kuti chii chakaitika kwanzvadzi yenyu chingava chii? Shuviro yangu yanga iri kuda kubatsirwa kuti ndizive kuti hanzvadzi yangu akaparara nei, akamwa mushonga here, akapondewa here, akaurayiwa here. Ndo zvanga tichida kuzivawo kuti zvii zvakaitika, tichiudzwawo kuti zvakafamba sei. Ndo ruzivo rwangu atichidawo kuti tigone kubatsirika kana zvii zvemudzinza tokwanisawo kuita sei kubatsirwa, nekuti isusu mumba medu chaimo baba vakafa, amai vakafa, ndine imwe futi hanzvadzi yangu yakafa, iye yuyu mumwe ndiye afa. Saka zvikutotiremera kutadza kuzoti toita sei, tikutokumbira rubatsiro rwakakwana kuti tigonewo kurarama isusu tasara, kuti tizwe kana iri mhosva yakada kuripiwa tigone kuita sei kuiripa vamwe vachiri vapenyu. Makanga maudzwa here zvekuti pane mudzimu wababa uri kusvika zvakare pamhanzvadzi yenyu? Hatina. Takatarisa ndanzwa muchitsanangura nhau yekuti semhuri muruda kungoziva kuti chii chakaitika kuhanzvadzi yenyu. Takatarisa iko zvino magariro amuri kuita, muri kugara sei musati maziva chakaitika kuhanzvadzi yenyu? Takangogarawo tichingofambawo tichingoshandirwawo, kufamba tichingoshandirwawo pari zvino hatisati tatova senge nini ndiri kutopererwa kana zvekuti ndiite chaizvo panguva inoka, handiri kutokumbira rubatsiro chero rwakakwana. Asi hapana hapo kunongedzerana, tozoti panoitika nyaya dzakadai pane kupesana kunoita mhuri kuti aiwa zvichida ndiwe musati manyatsobata chokwadi chakazara. Hapana here kunongedzerana kana kubudisa kwemashoko kungaitwa muchinongedzerana mumwe nemumwe kuti zvichida ndiwe, zvichida ndinhingi, zvichida ndisekuru nhingi, zvichida nditete nhingi, zvichida ndiwe, kana kuti makangogara semagariro amakaita kana kuti amaita kumashure uko hanzvadzi chiripo iko zvino tisati tava neruzivo kana tisati tava nechokwadi kuti chingava chii chakaitika kuhanzvadzi? Hapari zvino handingati pane kunongedzerana, tichikangogara semagariro atanga tichingoita hanzvadzi iripo, nekuti apa tikutaura kuti hatingatange kunongedzera kuti nhenga akazodai kana kuti nhenga akazodai. Apa tati kudo chokwadi chevanhu vasiri vemuno vakava vachitiudza, hapana patingazoti nekuti hatizoziva kuti hatingazoti audzwa nanhengi nekuti anenge ari munhu wokurefu angakwanise kutibatsira, ndovatikungokumbirawo zvedu. Tinotenda tete. Asi pane here pekuti maimbotonga nyaya dzainetsa mukati memba yehanzvadzi yenyu zvichida nemuroora? Dzataitonga dzakati nyaya yekuti hanzvadzi yangu nemuroora kugarisana kwacho kwakusina kunyatsoti svikiti.
vava ngogara hanzvadzi yangu kubva pakatanga kumwa hwawa kugara kwacho kwakungogara kwekuti kungogara asi kubatana chaiko chaiko kwangu sisipo yanga yangu munhu anenge achingorongo zvokwake mumwe achironga zvekwake asi vanhu muchigara muimba hwani. Tozoti ana tete munonyanyotonga idzi dzekubuda gumbo panze idzi hanzvadzi yakanga yakatendeka here pamudzimai wayo zvichida katinogona kuti zvichida akaita sei zvichida ndogona kunge paine munhu akakanganisirana naye panhau dzemadzimai idzi kudoro. Kutendeka munongozoti kuvanhu varume vese hapana watingati uyu akatendeka haizvozvo hatingamboti nekuti kumashure uko akatomboita nyaya dzekutombonetsana mukadzi akatombokwira dare akatombobhadharwa nenyaya dzipi nenyaya idzodzodzo saka hatingatauri zvedu zvokuti nyaya dzinganzi dzakatendeka pamurume. Baba ndipapindure ndinozorohwa nevarume vese muchida kunditaurisa kuti varume havana kutendeka nini ipapa handipo zvangu vashoma vakatendeka kuseka yedu kana panhamo chaipo vanhu vanomboita sei vanomboseka. Isu tichangokubatsira iwo sekutaura kwataita kuti tinyatsonzwisisa kuti chingava chii chinenge chakaitika pai mumhuri so that imimi nevamwe veukama vese vanonzwisisa kana nharaunda inonzwisisa kuti aiwa zvichida nderwaMwari hapana ruoko rwakabata pakufa kwehanzvadzi. Aya izvozvo ndozvatinotongokumbirawo chete kana tanzwa kuti hapana ruoko rwakabata aiwa hapana chinenge chakaita sei hapana chinenge chakaipa ndozvatinongokumbirawo izvozvo kuti tingozivawo chete. Aiwa tinotenda tete maita basi. Zvino vandagara navo ndivo amai regai timbonzwawo kubva kuna mama muchidimbo kuti shoko iri rakasvikawo munzeve dzavo sei uye pari zvino semuridzi wemwana vakarigamuchira sei vari kugara sei vachiziva kuti havana justice kuti vazive kuti chii chakaitika pamwanakomana wavo. Mama makadi madiyo matambudziko akamukoma ini zvangu kuti ndiwanze zvandiwanza kutaura ndisimbokwanisa kutaura kwacho ndongotaurawo kuti mafiro akaita mwana ari kundirwadza kunguti pasina kuti takawana mahembe dzake tatisingagutsikane kuti ndiye ashayika kungoona ari mabhonzo chete saka ipopo pari kundirwadza plazi chimwe chinhu ndechokuti nichada kungokumbirawo chete handina nhoroondo yakawanda ndingokumbirawo zvamataura kuti pachauya vabatsiri vanokwanisa kubatsira kuti tizive kuti chii chakaitika pamwana wangu. Handina mashoko yakawanda anengakuti nhoroondo asimbokwanisa kuti nditaure zvakawanda zviri kundirwadza mafiro akaita mwana wangu. Uzongonzwa ndakafonawo zvangu ndine maminitsi yangu kunovaroora vana vari sei chichi vatai vana vari right ndopavakazondibvunza kuti ko badisona wako here koko ndikati hakunoko havako ko chii kuti vavati havako mari yendo payapera saka mwana sikana abva panapa ndopaazofonawo futi ndokuti pamwe kufona kwaita akufonera kuti nauye pamwe zvakabvunzwa zvii ndopandazouya kumba kwake ndokumbvunza kuti ko chii zvanzi mai nindana kukufonera ichete kuti nizokuti muri sei saka zvadaro ndopandikazomudza kuti muroora akafona kuti chii hanzvadzi nyaya hapo ndobati inini hana zvandikuziva ini ndikati musikuziva zikanzi ndizvozvo ndikati ndizvo zvakandipindura kuti havako kunoko saka musikuziziva zvanzi handisikuziva saka inini kuti ndiite nhoroondo yakawanda zvangu handisi kukwanisa ndingokumbirawo kuti zvamasei zvamataura kuti pano watichatsvaga vabatsira vanoda kubatsira dezvaita saizvozvo tabatsirika tozoziva kuti mwangu chakamukudai chii nekuti zvinoratidza kuti apa akafira panharaunda pakapoteredza vanhu handiti asi hapana kana wani akanzwawo mweya unoziva kuti mweya munhu unonhuhwa asi hapana akazvinzwa saka ndina zvangu yakawanda ndaperera hangu ipapo. Asi mumhuri hamuna here chiitiko chakadai chakamboitika zvakare? Ko kuno kwavo kuna handisi kuziva kuti zvakambodaro tatanga kutoonawo pano mwana wangu iri kana zvakamboitika kumashure aiwa tinambozviona atanga kutozviona ipopa pano mwana uyu saka mafiro acho anorwadza zvenyu zvokuwanika mabhonzo chete asina kana chimwe chinhu zvokuti kana kuti pasina mabhuruku andataura yai
ndiye akutoti pamwezi ngochokwadi ndiye de pasina mabhurugwa ayo hapana tanga chitoziva kuti ndiye atati ndiye akanyengereka apa padhuze dhuze pamwe kutoona imba dzacho dziripo papo imba imwe irapo pakafira pacho iri apapo kicheni yacho aipa handina zvangu zvandingatari zvakawanda. maita basa regai ndichinzwa kuna sababa vemhuri kuti kozvino vari kuti kudii mashoko avo. Kozvino vandagara navo ndivo Sabhuku Mutsenura vanova baba zvakare pamusha uno. Regai tinzwisise kuti mashoko ose ataurwa nemhuri ivo sababa sezvo musha wavo uri pedyo pano hausi chinhambwe chikuru chatisingati tingatadzi vangatadzawo kunzwa kunhuhwa kwechinhu kuti chingava chii chingadai chichinhuhwa. Regai tinzwisise kubva kuna Sabhuku kutiwo vakazonyatsonziva sei nyaya iyi nekuzoziva kuti chokwadi mwana wavo haasi kubasa mwana akatotsakatika. Sabhuku makadi nofara iri makadiwo nematambudziko kayo mwana komana yakaoneka. Sabhuku ndofunga ndanzwisisa kutaura kwaita nyaya iyi zvichibva kumuroora vana tete vana mama. Ndokunzwisisa kubva kwamuri sababa vemusha kuti shoko iri rakasvikawo sei munzeve dzenyu. Ndingangoti chandinokuziva ndechekuti kusvika shoko kwarakaita kwandiri rakanonoka kusvika nekuda kwekuti ndaiti ndine mwana ari mumusha muvhireji aenda kumabhawa kwavo achiuya nopanapa achienda kumba kwake ndichitomuona kuti ari kuenda kumba kwake vachinwa doro novabeake nini handaiwanza hangu kuti ndaenda kudoro rati ndakazoti mazuva ndikanzwa vamwe vake vaimwanawo doro vachiti ko baba Dickson wasiri kuwanika indawa hatisi kumbaona kumabhawa tikati anofunga somunhu chinhambwe ndokumba kwavo pamwe kudari kumba kwavo kuraza anomira madhiparendi nekini mabhawa anoenda kwasosera rodhi yavo ndiyo kuenda kumba kwake akamwirawo kuno anopinda nokuno achienda kumba kwake. Saka pakatora nguva patisati aziva kuti ari papi. Saka tichifamba kudaro tikanga ndakuramba ndichibvunza inini kuti mukomana asiri kuwanika sezvo ndiye sekretari wevhireji iroro wokuti kana pane zvinoitika nekini nakansera tichidiwa anofanira kunge ariko. Ndakazosaka kubvunza adzimai vacho muroora ko mukomana ari kupi zvikanzi mukomana akabuda kuti vachitsanangudza mabudiro akaita ndozvaasina kutsanangudza manje. Tikangoti somunhu anzi akabudawo haungamutsvagika achitorumwe akadzoka chovaziva kwaakaenda. Tagara uyu musikana uyu akazouya manje akanditaurira kuti zvanzi izvo akaenda kubasa kubhindura. Ndikati ndosaka tisiri kumuona. Ndobva tagara katikati ari kubasa ari kushawa zvake kushawira musha wake. Ndobva tagara nguva yakati funga kwakatopera futi wiki ndobva ndazoti nini ndegana imi kundiita kuti ndiende koona muroora kuti iye kuramba asivonza ari kubhindura sei mwana uyu ndopaakazoya tete wacho zvikanzi ndanzwa kuchechuka chinzizo muri kutsvaga munhu akashayika pamba penyu munamato endai munokusha maona kuti mwana uyu angadzoke nekuda kwokuti mupenyu anodzoka. Tobva tagara. Saka ndobva azouya zvikanzi baba ndakazofona kwekwatai ari kuenda kubhindura kwaari ari kubhindura hako. Saka tashaka kuziva kuti manje pari kunzi hapo angava ari kupi. Ndobva ndakatanga kuchechuka kuti saka vanhu vese vaitaura kuti kubhindura vainyepa kana imuroora paiti pahapa haana kuuya straight kwandiri kunditaura kuti ndozvikaitika kuti akashayika sei. Rega ndichienda inini mbundonobvunza. Ndakasimuka inini kuenda kumba kwamuroora tauya ndida kuziva kuti mukomana akazofamba seiko apa takunzwa kunzi hasi kuzikana kuti kubhindura hako chii chakaitika. Zvikanzi shuwa akabva panapa achirutsa akarutsa usiku arutsa kudaro akabva abuda nguva iyoyo achibva atodisapeya haana kuzodzoka. Orati zvaasina kuzodzoka kunimi kwachena kusenyi mukati nekwekuzoya kunditsanangurirawo kuti mwana wenyu akabuda kuti ndizive nonguva kuti tizoti tingafamba sei kuti tione kuti akafamba sei. Zvikanzi no nyaya iripo ndeyekuti mazuva ese ndozvaagara ari anoti akanowawa anomborutsa hazvisi zvinyowani kwandiri anoramba achizvita saizvozvo. Ndikati
asi kai maifanira kunditaurira wasezvi muri muroora handikwanisi kuti ndiseche zvipamba penyu imi ndemaifanira kuuya kwandiri zvinopamba kutaura nguva inei kwano komplita mwedzi miviri munhu asingawaniki sei. Ndobva tangoti nini alright ndizvo tobva tadzoka zvedu kuno takuchifunga zvekutsvaga manje kuuye kumaprofiti kuchataurwa nemwana wangu kuye tinoona kuti chii chikuitika kuti tione kuti titsvage munhu awanike kana kushayika kwake tinzwe kuti akashayika sei. Ndo patakazoona mwana uyu auya akutouya pandiri achiti baba ndakapiwa munamato nabamini vachataurawo ndo vacho vakauya nemunamato yacho vakapa mwana wavo vakati enda ushanda ku3 days wendokanda pamba pababa wako yakanda kudaro ndopa akasvika kusangana ndozvaakasangana nazvo ndopa akazouya achimhanya pandiri akati baba munhu atanga achitsvaga uyu hanzvadzi apararira pano. Ndakasimuka shuwa ndakaendapo paye zvakanditawo shame ndakaona shangu dzake dziri padhuze pamusuwo dzakakwatikwa kudai akati ndatenderera kuseri kundotasewo kuseri kundokwandatenderera nako kusvika kutarisa kweshuwa kuona kuna mabhonzo ari katakata. Saka mwana apararira pano kuinga rodhi iri used nguva nenguva inini sasabhuku ndinofanira kunge nchiziva kuti chii chiri kuitika but handina kana mweya wandakambonzwa ini mweya wemunhu ndouziva kuzongooneka mabhonzo sei zvakandikachamadzawo chaizvo izvozvo ndakashungurudzika kwazvo ndikati hazvisinei nini handichakwanisa kuti ndirare sezvo mabhonzo emwana awanika ndakuchienda kudotito ndobva ndaenda kunokrema nyaya ndakati madzimai vacho hamusare iwe hanzvadzi vaona hausare inini sabhuku tiripo tese tindi tikasvikawo tikapawo zvatakapawo tsanangura kwanegini kumapurisa. Mapurisa akati anoti ndikuuya mangwana shuwa vakauya mapurisa nemasedi vakasvikapo vakatotarisawo vakaona mabhonzo ashuwa ari katakati katofamba yamwari apa achinhonga sahwira panapa aripo pamwe musoro tawawana apa kusvikira waisa musaga vakazenge vakitsa motikari mavo vakati aiwa zotoita mai tikuda munhu wani watinoenda naye kuti tiise munhu kuti mangwana kana makuziva kutora mozomutira patinenge takamudira tikamboti sahwira ndiye anofanira kuenda naye nokuti ndiye aita se abata mabhonzo ewa ndosahwira akati ini chasara nditsvaga kana pamwe dzimwe nguva ndingazowana ukanzonzi iti mimi sabhuku mimi ndimotoenda nawo tikaenda zveshuwa kusvika kuyo tusvika tomuisa maifanira kusvika imomo ndopakazotsanangurwa kunzi imipi takaenda ukaranda kunotora vamwe variko vati kuda vakashayikirwa futi ukaranda aida kuba kupadharo enda kumachari sisara mimi muchikurukwa nehama dzenyu kuti toita sei nemabhonzo yenda ukaharare here kana kuti toita sei. Ndopatanga takufonera nehama dzangu toita sei ndozvandatsanangurira kuno kusvikirawo kuno munin'ini ariko kumupurisa akati no nyaya yakamira soso kuti tichadaro so hazvichakwanisika nokuti mabhonzo achakwanisa kutoreka nekini tine amwe atinayo kune agara kunguva yakareba tingoita kuti tichengetedze munhu wedu. Shuwa mapurisa akazoti imimi tora mutumbo wenyu wakarewo mabhonzo muenda kunochengetedza. Taifanira kunge takadzoka nemapurisa paakazonzi pano mota yenyaradzo ndobva azorara uko mangwana acho shuwa yakazouya mota yenyaradzo nemabhonzo emwana wangu ayai shuwa ndakasvika pakansera wangu apo ndakasvitsirawo shoko kansera iona zvapano ndo zvatasangana nazvo. Kansera vakati hapana chakaipa asabhuku ndazvinza timboenda yapa saiti tifonene chief kuti ndinzotowana kuti wokudii. Shuwa takaenda pasaiti nakansera vakafona chief akati ini ndiri parwendo ndiri kwandiri kuenda kuseri kudandeu ndichazokuudzai kana ndasvika ikoko mhinduro yacho kuti ndichakupindurai sei. Ini ndobva ndangoti zvasvikawo kuna kansera vakapiwa kansera shoko vachandidzorewawo kuno kuti mambo wati zvakati kusvikirawo ndakazongoonawo mazuva kansera ndisina kunyatsobatana nawo yewakazonditi zvanga zvakadii kuti ndidirekti kuti munotsanangudzawo imimi pachezvenyu. Ndobva ndakasumuka ini ndega ndobva ndaenda kwachief kusvika nachief ndobva nditsanangurirawo vanditsanangurira kudaro ndopandakazoita ndopandakazouya vanditi endai mogara pasi nehama dzenyu ndiri kuzokudai musi wa24 kunoko magara pasi tikuda mombe 2 nehwai chena iyo ichenura
hwani inoenda kumhondoro, hwani iyo makuna zvakaitika plus hwai kucherera panzvimbo ipapo kuti mvura inogona kuzokunetsai. Ndokawira kati kazoita tichiuya kutaura nehama tobva tazonzi tidzoke futi musi wa24 muuye nohukama, ndopatakauya kudoti topaya tozonzi futi zvakare shoko romombe iroro rakagara riripo, mombe 2 dziri kudiwa nehwai iroro, endai munotsvaga musati maita nyaradzi. Saka ndokudzoka kwatikazoita kusvikira pari nhasi tiri bhizi yokuti tingaite sei kuti tigone kuti zvinowanika here kana kuti hazviwanike. Tichiri mukati makundodai kufamba asi sati tagutsikana kuti chii chakaitika. Ende ndodzidzisa hangu kuti kazhinji munhu kana ashaika, kana munhu akagara akaisiwa uko pachena apo kunotonza mweya kuti apa kuita mweya wakaipapa, asi inini kutaura pamberi paMwari handina kana kupombonzwa kana zvangu, handina kuda kana kuti akauya mabhonzo andichazviziva. Saka ndozvati kuchivira kuti kana pamwe akazongouya kwa mabhonzo sei vanhu vasina kunzwa kunhuhwa kwomunhu hatichanyatsokunzwisa. Saka ndachinokumbira rubatsiro rwacho kuti kana zvichiita nopamunokwanisa pese tingowanawo minzindi wedzi kuti tizive kuti chii chakaitika, kuti angatadze here kundopawo hwani munhu wahukama kuti andonzwawo hwema hake kuti tumwana achine nyama yake. Ipapo ndataurisa ndikukumbira kuti dai muchikwanisa kutibatsira mutibatsire panyaya iyo. Ndofunga ndopedza kwandingaita kutaura. Afumo muri ndekutanga here kuti munhu anofanidzira iyoyi? Muri medu hatina kumboona munhu akambofanira ruzivo, hakuna. Hatidi kunyepa, ndiye hwaniwo. Takatarisa makazombowana here nguva yekudzokera kuBhawa. Ndadzombochitsanangura kuti vaimba munhu kuti aimawawa achidzokera hake kumba kwake muchitomuona achipfuura nepano. Makazombowana here nguva yekutaura nemasawiro avo ekuBhawa kuti musi wavabva uyu musi wa5 Machi kutaura uyu pane here akazombokwanisa kuvaonawo zvakare kuBhawa ikoko? Ndina handina kuda kuti ndizodzoka kumaBhawa kuti ndinyatsoidhentifya vanhu vacho vaimwana kuti zvakafamba sei. Handidi kunyepa, handina kuzokwanisa kungoita kuti ndibvunze mungoziva zvinoita vanhu mumaBhawa vanonetsa kunzwisisa. Vanotoda kuti ivo vega vega vanomwidzana ndovanobudirira chokwadi. Vakazongoona munhu asingawanzokumanawo kuti vabvunze kuti zvakafamba, vanenge vakuda kudzana kutaura. Handina hangu kusvika ipapo, handidi kunyepa. Saka iko zvino Sabhuku ndirube rubatsiro rwamungada takatarisana nedambudziko rakakuwirai ururu? Inini ndinongoti rubatsiro rwekuti tingowana kuno vanhu vanogona vacho kuti vangotipawo kugwara rokufamba kwaakaita. Kana kuno vanokwanisawo zvavo vatipawo kugwara kuti munhu wenyewe kuti azosvika kuzoti marangwanda kudai akakonzerwa nanhengi. Handi akamuraya kuti azodai kuti muzomuwana marangwana. Ndoshuvira handidi kufungawo inini sababa womunhu plus ndiri mutungamiri wevhireji rinei. Nekuti kana chinhu chaitika muvhireji, kana munhu akatouya apo ari muenzi, ndofanira kutenge chimudzidza kuti pane muenzi auya apo kuitira mangwana. Saka izvozvo hazvingazoita kuti mwana uyo angaparare kusvika ipo paye ndisingazivi kuti aparara sei kana hwema hwake isina kuuziva. Kureva kuti inini kana chichitarisa ndoona kunga asina kupararira popaye pane zvakaitika. Saka ndo vanhu vatiri kuda kuti vatibatsirewo vanhu ivavo kuti tizive kuti pamwe mweya iwo wakanga wakangovhariwa naiye muridzi vanotitsanangurira kuti murege kuunzwa iye muridzi ndaida kuti musanzwe. Tinotenda Sabhuku. Handisi kana mune mashoko aminawo ekupedzisira amungade kuudzawo zvichida vane hama dzinomwa tuhwahwa itotutu? Pane nguva dzekuti dzimwe hama dzinogona kungobuda toti aiwa aenda kuBhawa asi tozosvika padambudziko ratasangana naro iri nhasi kuti munhu anogona kusazodzoka. Ichi tongofunga kuti sezvo vachimboita zvemadzimai vanogona kunge vaenda ikoko, kana kuti sezvo vachiita zveBhawa vanogona kunge vari kupi, vari kuBhawa. Mashoko amungade kupa mhuri yeZimbabwe vanogara kana kuti vari kurarama nehama dzavo dzinoita nhau dzekuenda kumaBhawa dzisingazokwanisi zvakare kudzoka kuti tisazosangana nematambudziko akawanda akafanana neiri? Inini ndingangoti zvangu kuno vanhu vadoro kazhinji kana muchienda kumaBhawa musanwe hwahwa zvekutopfuuridza kuti muzoita zvekuuya muchiita zvekudhonzwa kuti hende yekumba kana kutsiva murodhi makarara. Hazvizikanwi zvinoitika mukurara kwaunenge waita. Unogona kungofira uri panzvimbo kana kuwana munhu anozokukanganisa. Iwe kana vamwe vadoro unofanira kungozivawo kuti unofanira kuenda kumba nonguva.
ende kana iwe uchinge uchibvawo kumba unofana kuva waja uchiita se uchinge ukagutawo kuti umwe akona kuita kumakwikwi nohwahwawo turi kuuya mazuva ano hazvina kunaka. Unopinza vanhu basa munowanika musingazozikana pamunenge mafira. Imwe munoruzivo kuti munofana kurarama mazviri. Asi maivogadzirisa here matambudziko ainetsa vana? Paneyo vandi kutaura vana vambobva vandipo kana information kuti vari kunetsana handina zvandaiziva. Ndingadai ndakavagadzirisa asi handina kana akandipa wedhiro. Kuna tete bozinanzwa tete vachiti taimbodzigadzirisawo nyaya dzacho. Aiwa, tinotenda sabhuku maita basi. Regai timbonzwawo imwe hama yababa Dickson vanova amai zvakare mumusha muno. Regai tinzwewo kuti rufu rwemwana wavo vari kunzwa sei uye ndezvipo zvavangade kubatsirwa nazvo semunhu akabereka. Mama makadii? Tiripo makadiwo. Nematambudziko kababa Dickson Akaonekwa. Mama, tiri kunzwisa kubva kwamuri imimi munogarawo pedyo nawo here kana kuti pedyo nekuno kwasabhuku? Togara pedyo nekuno kwasabhuku. Zvichireva kuti ndimi vamwe vaifanira kunge vachitonzwawo mweya wemutumbi wacho. Ayo ini ndiri paseri pawo apa pakafira munhu ndeuko. Saka ini ndiri kutiwo tine urombo nemashayikiro yakaita mukomana iyeye. Tiri kurwadziwa nefiro yakadai. Mwana uyu akafa achitambura achiita sekuti munhu asina kumbobvira aroora, asina musha, asina mhuri. Saka chiitiko ichochi chiri kutirwadza chakaitika. Tandisingatarisire kuti angaite mafiro iyayo semunhu ane mudzimai. Pakashayika rudo, mudzimai akashaya rudo nemurume wake. Nyaya iyoyo iri kutibata zvakanyanyisa kuti mudzimai uyu akashaya rudo nemurume wake zvekuti panguva yakarutsa murume uyu dai akangofungawo zvake kuti rega inongotarisa kuti abuda afamba nepapi. Nofunga isusu tingadai takakwanisa kuziva nenguva kuti kana munhu angadai akavigwa nemutumbi wake pasina kuzosvika patasvika nhasi kuti munhu anowanikwa ari mabhonzo asina nyama yake iye ane mudzimai. Nyaya iyoyo iri kutibata. Tiri kurwadziwa kuti dai akangogara hake kubva ari mukomana asina kumbobvira aroora. Nokuti aizofa tichiziva kuti afa nekuti anga asina muchengeti. Saka aizoitawo mafiro api kana akabva kubhawa aigona kungorara parodhi. Ende anenge abva kubhawa akadhakwa akarara parodhi akafira ipapo anokasika kuonekwa. Saka ndikushaya kuti mafiro emwana wangu uyu yasina kana munhu akambobvira amuona kuti afira apa. Akafamba sei abva mukurutsa ozowana simba rekufamba kubva uko kuuya kuzofira kunoku. Pane distance. Ipapo ndo pari kunyanya kutibata kuti akafamba sei abva mukurutsa. Akazowana simba rekufamba kuya kuzofira kuno. Ipapo dai veZimbabwe vachikwanisa kutibatsira, vapindira vatibatsirawo kuti tizive kuti akazviwa simba iri rakanga riri rake iye here rekuti afambe kubva ikoko kwaakarutsa ikoko achiuya kuzofira kunoku. Inini ipapo pari kundishungurudza. Ndiri kushungurudzika chaizvo ndikada kuti ndifunge kana ndikamira pamba pangu ndikatarisa distance yekubva kwaanogara nekwaakafira. Zviri kundirwadza kuti iye abva mukurutsa ozotanga kufamba futi rege ndiende kunofira zvangu uko kwa baba wangu uko. Chii chamboitika? Hapana kana rimwe shoko raakataurawo here paakapedza kurutsa. Mudzimai ati hapana, havana kunetsana vanava. Munhu kuti maybe tuwawa twakamwa ndobva atanga kurutsa, saka hatina kuzoziva kuti pane mashoko here. Ipapo hatigutsikani napo. Hatisi kugutsikana napo kuti munhu angangoti kupedza kurutsa obva atobuda mumba obva atotanga kufamba pasina kana izwi wani raakataura.
obva angosvika ndobva atongorara ndobva angofa hake. Pari kuti netsa kana vachikwanisa zvavo kuuya vachitibatsira ngavauye vatibatsire. Sevamwe izvo zvekuti mari dzemabhazi vanhu vanozobatsira vachitsvaga mari dzemabhazi dzekuti vafambe vachienda ikoko. Tandichitoda ivo chaivo vanobatsira vauye kunoku. Isi vamwe tinenge tisina mari dzemabhazi vabatsire tichiona kuti munhu wese achiona, kwete zvekuzonzi aningi ndovazonzi ndovakauraya kana kuti akafamba ega achiuya ese mari zautsi yayo tinenge tichida kuyanzwa tiri tese panzvimbo. Saka vanhu ivavo vanobatsira tikuda kuti vasvike kuno, tikukumbirawo kuti vatosvika kuno nokuti vamwe tinenge tisina mari dzemabhazi dzekuuya ikoko. Ipapo handingakwanise kukuvimbisai zvakare kuti vanouya kunoko. Ndofunga sekushanda kana kuti sekuona kwamunomboitawo vamwe vanozoti vasvike kana kuti vabatsirwe semhuri vari panzvimbo imwe chete, zvinenge zvichienderana nedare ravanenge vabatsirwa pekutanga. Ndozvinoita kuti vazosimbe kuti aiwa regai tiende kwaSabhuku Mutsenura kumhuri kwavo tinyatsonetera dare racho kupi ikoko. Zvinenge zvakuenderana nezvabuda mudare mavo ivo. Inini ndiri pano ndingori mutori wenhau sekutaura kwandiri kuita nemi, handingazozive kuti aiwa dare raSabhuku Mutsenura richazouya richiitirwa pai mumusha mavo, nekuti inini handioni zvemweya yangu. Saka ipapo kuti ndikuvimbise kuti vanotouya mangwana chaiwo chaiwo munenge muri nawo pano vana mbuya ivavo nana sekuru vanoita zvechivanhu, ndingakunyeperei. Plus pane pamwe patinotenderwa zvavo kusimuka kubva kwavanenge vari vachiuya kunzvimbo dzakadai idzodzi. Zvichienderana nedare ravo kuti riri kuti vauye here kana kuti vapedzere matara avo kupi ikoko. Semunamato wangu ndanichida kuti varatidzwe isisu tichiti ngavauye kuno vatishandire tiri kuno. Tiri tese nevavakidzani vachiona. Nokuti chiitiko chakadai chinoshamisa. Kuti munhu ane musha wake akavaka musha wake zvakanaka akabereka mhuri yake zvakanaka, haapenge haite sei, aitoendawo kubasa achishanda achichengetawo mhuri yake. Kumwa doro hakusi kurwara. Munhu akamwa doro pamwe anga amwa doro aine nzara, asvika kumba obva arutsa, aifanirawo kutopiwawo chikafu nguva iyoyo. Aifanira kupiwawo chikafu kunguva iyoyo. Pane chiitiko chinoitika kana munhu akadhakwa, unotora kana mufuwa chaiwo chaiwo upfu usina kunhingirinwa uyoyo unokurunga obva watopa munhu. Kana wapa munhu iye anogona kumuka. Saka murooro wangu akangosiya akangoti ngazviende zvonofira ikoko. Iko zvino mama chandichakumbira ndechekuti timbomira kuti muroora akangoti regai zvinofira ikoko, nekuti iko zvino hatisati tava nechokwadi kuti chii chakaitika kupi kumunhu. Ko tomboti zvazobuda vana sekuru kana vana mbuya vazoti aiwa, kana kuti vana madzibaba vazoti aiwa chakaitika kumutumbi uyu kana kuti chakaitika kuna baba Dickson hachinei nechekuita nemunhu wemhuri munomu. Inguva yaMwari yakanga yaita sei, yakanga yakwana. Tozoita sei pamuroora watiri kudai nhasi? Isisu tinenge tisina zvedu chokuita pamuroora, asi mhosva yake anenge anayo yokuti akarega si akadi kumubata bhachi kuti mabva mukurutsa dzokai mugara apa. Dzokai mugare apa, mabva mukurutsa muri kuenda kupi, dzokai mugara apa. Akatifonera kana kutifonera kutiudza kuti kuno ndo zviri kuitika baba Dickson varutsa. Saka manje vari kuda kubuda handisiziva kuti vari kuda kubuda kuenda kupi. Saka vanhu semhuri vaitoenda kumba kwacho ikoko vachiona kuti kurutsa kwaita anofanira kutakurwa kuti aendeswe kuchipatara. Otherwise aigona kutofa mutumbi wake, aizovigwa mutumbi wake ainawo. Kana nyangwe tikarega kumupa mhosva asi kumufa ane mhosva, nokuti munhu akamuroora akamuvakira musha kuti gara apa. Handiti amuvakira kuti gara apa, anga achitoziva kuti uyu ndiye muchengeti wangu pane zvose zvichaitika. Zvakafanana nekuti kana muchiroorana, unoda chirema here, unoda anopenga, wandida ndinopenga, wandida ndinodai, iwe uchibvuma kuti ndakuda. Nhasi uno pakufa wakuti haushandi, pakunwa doro wakuti hauchandida.
nekuti ndinova doro. Kundakambobereka sei vana vese ava ndinewo. Saka ane mhosva chete kumufi. Kana isusu tikashaya mhosva naye asi kumufi ane mhosva nokuti vakadanana vari vaviri. Aiwa, tinotenda mama. Ndichikuvimbisai kuti semunamato wenyu kuti vana sekuru vasvike pano tichanamatawo kuti vaite sei vasvike munzvimbo ino ichiona kuti zvofambiswa sei uye kuti chii chakauraya baba Dickson. Tinotendi. Ndofunga manzwa mashoko ataurwa namama kungava kukakavara kana kuti kukakavadzana semhuri, asi zvese izvi tinenge takuzvisira kuvaoni vemweya ndo vangazive kuti chingava chii chinenge chakaitika kumufi. Tingakandidzane mashoko tingarwisane semhuri, asi solution inenge ichidiwa kuti chii chingaitwa kuti ramangwana remhuri vave nejustice pasava nekutukana kukakavadzana. Chakakosha ndechekuti tizive chinenge chakaitika kumunhu. Hazvingazoite kuti tasvika pamusha kana kuti tasvika mumusha torega kutaura nemadzisabhuku, tingarege kutaura nemakansela, maMPs, madzimambo enzvimbo. Ndofunga sekutaura kwandaita ndikati ndikutaura nasabhuku Mutsenura, asi vakamirira mhuri. Taita rombo rakanaka tasangana nakansela vedunhu rino kana kuti weward 16 ndege tinzwe kubva kuna kansela ekuti semhuri yavo ndezvipi zvavari kuedza kubatsirana navo panguva yakaoma kudai. Kansela makadi tinofara makadi zvenyu nematambudziko akaitika mumhuri menyu? Yakaoneka zvinotoshungurudza chose. Mumwe wedu anogadzikana nochiitiko chakaitika pano chakadai kuunganidza vanhu kudai. Kuungana kwakadai kwakaita vanhu hakusi kuunganira kufara mwoyo wavo uri kurwadza. Mwana akashaya nzira inorwadza chaiko. Chinhu chinonyanya kushungurudza ndechekuti munhu akafira mukati momusha, pamisha padhuze nedzimba dzevanhu zvokuti panogara vanhu. Ndo chinhu chinonyanya kuti ndirwadza chero neniwo panguva ina yakadai. Zvokuti ndinotofunga kuti dai Mwari vakatiitira zvakanaka, polisi imbotendera ichipa vanhu education kuti kana wakaona chinhu hausi wapara mhosva. Vanhu vanyatsodzidziswa vazive kuti haisi mhosva kutaura kuti taona chakati pano. Izvozvo chete bedzi zvinotiitira kuti zviitire zvakanaka. Nokuti ushingi wakatika munzvimbo muno nanhasi neniwo ndinototya chero kumufamba. Kuzi haunzwisisi kuti tingati munhu anzi afira apa adyiwa nembwa. Imbwa padzinodya dzinokakavaradzana chero dzichidya dzinodzvova kuratidza kuti imbwa dziri kudya zvadziri kudya. But zvese zviri kuratidza kuti hapana munhu akazinzwa, hapana akazviripota. Saka mwoyo wangu haunzokufadzikana. Ndinoona sokuti nzvimbo inoda kupiwa education yakakwana. Uye ndinoda kungoti dai Mwari vatibatsira kuti chituko icho chiso zvazviri kutsanangurika kuti tinogona kuwana vabatsiri. Dai takwanisa kuwana mubatsiri chayangabatsiri. Kuti nyaya iri panapa inyaya inosuwisa. Handifunga kuti munhu angasvike pakufa kusvika kuparara kudyiwa nombwa asina kunzwa kana kunhuhwa kwake. Zvinoita tinoita namafungiro akawanda ekuti mumwe musi pano kwakapondwa akabva akatokwa mabhonzo akasvika ngoraswa pano kuti zvioneke. Saka tiri vanhu vapererwa, tiri vanhu vanorwadziwa kusvika patinoperera. Chekutaura chacho hatina mibvunzo yatina musoro medu yakawanda. Zvese zviri kutaura vanhu vese asi zvese tinongosiya mumaoko yaMwari kuti dai Mwari vatibatsira chituko chakadai charega kuzoitika futi muupenyu. Nokuti zvinoita kuti vanhu vedu vasanzwa kufadzikana. Chero nesu hatinzwa kufadzikana tofamba mumutunhu. Unofamba wakabatira mwoyo mumaoko usingoti ameno zvinoitika nzvimbo inotyisa iyi. Naizvozvo handinazva kumashoko akawanda ndoda kutaura asi ndoda kuti dai Mwari vatibatsira, dai tawana vanobatsira, mhuri ibatsirikane, kugara kwakanaka kuvepo. Naizvozvo ndotaiwa maita basa zvedu. Ndisati ndakuregedza kansela, ndiri kuona kuti sekubvunza kwandamboita kuti mhuri iri kugara zvakanaka here. Patiko zvino nekutaura kwatiri kuita ndikuona sekuti mhuri iri kukakavadzana, iri kukandirana kuti ndiwe. Mashoko amuchasiyira emhuri ino muzuva ranhasi hamungangosununge kansela muchiona chituko chakadai. Mashoko amuchasiyira mhuri ino ebatanidzo. Takatarisa nechituko chinorwadza ichi vanhu vachiri kurwadziwa, havasati vahila, havasati vanzwisisa kuti chingava chii. Tozoti vazhinji vanoti kana munhu wedu afa zviri nani kuti tizoti apondwa ari pakati tomutora achiine mutumbi wake uri pamwe chete. Zvinokana takukwanisa kuviga mabhonzo tisingazive zvakare kuti zvakafamba sei kubva paabva pamba pake. Mashoko amuchavasiyira semhuri ekubatanidza kana kuti eumbiridzo mazuva mashoma iwaya tichivatsvagira kuti vangavabatsire ndevapi ndiapi. Mwoyo wangu unonzwa kuti dai vanhu vabatwa nomwoyo norudo vanyatsodzwisisa kuti kufa kwagara kuripo. Asi kana chinhu chituko chaitika kana tisina ruzivo kuti chii chakakonzera zvinhu tisaona watinonongedzera. Nokuti kunongedzera kunotowedzera marwadzo kana maronda kuno munhu ari kurwadziwa.
tinoziva kuti panoitwa zvakadai panonongedzerwa apanongedzerwa kuri panonongedzerwa kukama ivo vanenge vari ndivona matambudziko akanyanya mumwe kufunga kuti hama yedu yataimbofara naye yataidya naye yatainwa naye. Saka ndinoshura kuti vanhu vedu dai Mwari vaitira zvakanaka vangodzidza kuti panoitika chinhu vasatanga pamakoments vasati vanyatsozinzwisisa kuti dambudziko rabva nepapi rakonzwa nani. Izvozvo chete ndizvo zvandinofunga kuti dai Mwari vanhu vedu vanzwa vaita vanhu vanonzwisisa vaita vanhu vanoziva kuti vasazopara zvakare mhosva. Tinoziva kuti tiga saizvozvi saipapa kuti munzwa kuti mukadzi mashoko iye akataurika akasvika nokumhuri kwavo vanozoitawo futi naro vanozokakavara kuita vanhu pano. Saka ndinoti mazwi akadaro mazwi akashata. Tinoshura kugara zvakanaka, kuchengeta runyararo nokutsvaga nzira kana chikonzero dai munzira yedu yakakodzera tinochivanhu tinozvekunamata zvese izvozvo vanotsvaga nzira dzakakodzera chiro kana kupolisi chaiko mapolisi vanouya kunyatsofirifita vakanyatsoFirifita nyaya iri panapa inyaya ndiri kuona sokuti inobatika kuti zvafamba sei zvendari kupi munhu anomhosva anobatika. Saka ndinofunga kuti dai nzira dzose dzokuti tibatsirikane nadzo dzanyatsoteedzereka zvakanaka tinopedzisira taona munhu watinoziva kuti panapa anofanira kunge ari uyu. Naizvozvo ndoti aiwa Mwari vatitire zvakanaka maita basa. Kanzela maita basa. Funga manzwa ekutsanangura kwanga kuchita mhuri manzwa kutsanangura kwemudzimai vana tete vana amai masabhoko makanzela pamusoro penhau inoswisa kudai kuti chokwadi baba Dickson vakangoshaika kwemwedzi miviri vakazowanika ava mapfupa chete. Asi chinorwadza ndechekuti mhuri yese ine mibvunzo yakasiyana siyana kuti chingava chiri chii chakaitika kumurume uyu. Ndofunga manzwa ekutsanangura kwemudzimai kuti ayewa sezvinhu zvaigara zvichiitika kuti murume aigona kuita masvondo maviri asiri pamba achizodzoka. Ini ndakangofungawo kuti zvichida ndizvo zvimwe chetezo zvaitika zvakatadza kuti vaitewo simba rekunoripota nyaya idzi nekuda kwekuti pavakambonoripota pekutanga murume akazodzoka kati aiwa ndakanga ndiripo ndambonoshava sekutaura kwavaita kuti aiwa isusu chatiri kungoda kubatsirwa semhuri toregera kunyongana toregera kunongedzerana kuti ndiwe wakaita chiitiko ichi. Isusu chatinokwanisa kana kuti chatingaite ndechekuchengetedza runyararo tichimirira mazuva 3-4 kuti tizive kuti vachabatsira mhuri ndevapi kana kune vanokwanisa kubatsira nemhuri vana mbuya nana sekuru vanoita zvechivanhu mapostori vana madzibaba maprofetsi vamachechi emawanonwaya emafaya vanokwanisa kubatsira mhuri tinyatsooneswa kuti chingava chakaitika kuna baba Dickson. Mapurisa zvakare ndiyo inguva yekuferefeta nhau iyi hatingati nyaya yapera nekuda kuti taona mapfupa chiri kutipa mucherechedzo kuti zviro kwazvo nyaya yasvika kumagumo chingava chii hembe dzawanika asi pane loopholes anofanira kuti ateedzwe tinyatsonzwisisa kuti munhu uyu chii chakaitika kuna baba Dickson. Tiri kuno kubhuku kwasabhuku mutsenura kunzvimbo yaChief Dotito kwatati aiwa regai timbononzwisisa nhau iyi kuti zvakafamba sei. Kana kune vanokwanisa kubatsira nemhuri tibatei panhamba dziri kubuda idzo tikuendesei kumhuri iyoyo tikwanise kuti vawane justice pakufa kwababa Dickson. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.